ire gracia kaziwa moyo Yesu ndiye uke Yesu udzika pasi ire gracia kaziwa moyo Yesu ndiye uke Ivai sabe. Torete. Fresco. Empata Jimon. Hey, oi. Tiripano zvedu. Zvakaoma mwani musawira wangu. Makadikwa asikana? Aiwa tiripo. Makadikwa asikana? Tiripo makadiwa. Tiripo asawira. The holiday Christmas. Ndatigere mbono unowa mwe wangu. Aiwa matipo. Tinopewana nguva here nemabasa. Ariseko mwana wenyu zvanenge arungokosora kwendava nayo ichalichiko. Urutsa nekuchaya mudumbu. Amaone saka ndagarira padhuze netoilet. Chidya chanje. Apa muri kumpa mazhanja mbakana mvura. Ko zvinototi izvo zvamuri kuita izvi. Ndiri kutomupaka icho chikafu chekanzi chivanhuka ichi. Kuti chindo chinosunga hura kaichi. Ndatende gadya chikanda iko kundozowana kungononga kawanda. Uyangu wamuri kuita uyu haona kurongedzwa mazhanja acho apa muri kumusiya achingodonhedzera pese pese. Uri manje magreen bomba zvaite tarisai muone chokwadi kana nemiwo munorarama here chokwadi muchidyidzana chikafu nemagreen bomba kudai. Asiri izvo zvinoitwa izvi. Ndiri kuona kuti mukadaiwoka matenga mafuta enyu maona kuti maageza nemvura yakachena. Akagezwa achena. Amuri kudya muchidisposa muchiisa maplastic muchisunga muchiisa kwete kusiya magreen bomba achitendera kuti anorega nei kurwara pakadai chokwadi. Aiwa kasawi. Inida ngati akakanda zvake ipapo ndinozongotsvaira kawanda. Handizvo. Zvinoipa pamuri kuti ari kuchaya ari kumwa mvura here? Mvura ndoye asingadiwo. Haadi mvura. Handiti uri kuzvinzwa chale kuti unofanirwa kunwa mvura yakawanda. Haadi mvura uyu. Anoda mvura yakawanda yekuti anosoti sugar solution. Ichidzokera mumiri because ari kuluza mvura yakawanda. Anoita dehydrated. Uri kuzvinzwa kachale kuti kune cholera mazuva. Chimbomira kani zvauri kuita nei? Chimbomira kani chale. Uyezve muirwere kana arwara ada kurumidza kuendwa naye kuchipatara. Unoona kuchipatara kuti chii chiri kunetsa. Pano kuti mupepa nemega kudai okumba. Pamwe izvozvo muri kupepana naye pamwe cholera haidi kupepwa kudai. Munotoswera matozare. Munopera kufa mese musha wese. Zororora tiri motoita very careful nyani nhau dzechikafu idzi. Mafurusa nda kugezwa chikafu chichinatsobikwa chichiibva. Muchitora marara muchisunga maplastic. Kana zviri recyclable muchisunga maglasi achiswa maplastic mawo muchisunga muchiso. Waste yenyu inge yakarongeka kuti pazvinotokugwa zvibva zvaexposed disposed zvese zvichiendwa nazvo. Zvinomaitira muri kuita yasawira. Chimbomira kani chale.